Vakomana vemaWar Veterans vambonzwa kuti aiwa mazuva vakajamuka, aiwa vachiita sekunge aiwa vakuenda against the regime. Takuona mamwe mapictures nosojamisa aiwa nevakomana vana Ostalos vachinosangana nemaWar Veterans vachiti aiwa tauda kumbono piwa maideas nevanhu vacho vakarwawo. Ndo makaona mapictures ana Ostalos vachiposta pamahenos avo. Panapa muzaona nhasi pane mashoko anobuda vachitaura vakomana vekozwa. Sana pena mashoko anobuda nyora ndoti bo subscribe or like kuti not the bell kuti pina panapa anoposta this picture muri kuona aiwa the vice president wenyika yeZimbabwe aiwa nemukadzi wake onyora vachiti Team General beyond the 2030 team has come up with a strategy to divide you and rule you. They shall be peddling lies and fake news against you as a way to divide you beyond. Panapa vari kutora mashoko echenjedzo vachiti aiwa vakomana vanosapota aiwa general yavari kuti team general beyond inoda kuti the regime kana vakomana vari kumbobileza for 2030 vari kuti vachiti aiwa pane mashoko akashata kana angava enhema avada kutaura pamusoro penyu as a way yekuti aiwa mudivhaidhane vakonzerese bopoto kana conflict pakati penyu. Nyika yese inozviziva kuti aiwa munhu akamiririra sezvambozwa kuti mutungamiri wenyika akataura kuti kuchina kati aiwa vakomana ndoda unozorora. Vanhu vese vari kuziva kuti aiwa obvious munhu asaka achatevera apa ndiani vanongoti vipi chimwe vanhu asi vandomuzviziva but pane nhau dzekuextenda dziri kutaurwa vachiona aiwa vakomana vachikambenera mutungamiri wenyika vachiti anga extend power. Panapa tinoona kuti vari kutora mashoko ekuti aiwa vakomana ve2030 vari kuda kuisa aiwa kupukana pakati penyu kuti munetsane pakati penyu zvikonzerese aiwa kudistract kana kufa kwevakomana vari kusapota narulo kuna general. Mutidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi mashoko vari kuti aiwa mashoko echenjedzo pene comment section medu musaona subscribe or like tinotana the bell icon.